Huchi, Pasina, Nyuchi, Kungomora, Zimbabwe. Jamana sumuzaka moka nzurwoko rwenyu kuva paubom yeopinyendi chikomana patika mzakara nevakomana orchestra Youth Kings. Hati tione zviri sese muri Zimbabwe. Zimnet Radio. Varikutibata pachirongwa yes zvinoitika musi Friday chete 12 midday kusvika 3 p.m. Hatitoende kupombonoka zvedu nevanoda kupombonoka navo. Saka
makangano kuti nchange ndakuzoverenga ma-whatsapp messages amakatumira muchigwazisa hama dzenyu nemhanzi dzacho dzamakasarudza imimi ndodzanoita kukuroverai. Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice. Mafaro on Zimnet Radio. Ndizvo zvedu zvatakagona izvi zvekutanira nemhuri yeZimbabwe kupombonoka kuradanura ngoma kuregedzera mafaro. Yes. Makadiko Zimbabwe Desert Studio South of England namafaro wacho. Achikomana Patika Msakara kubudana madbeni umo. Wakatungamirira vakomana orchestra Youth Kings ipapa rinonzi Helping Hand. Ndo title track zvakare ruoko rwenyu. Ngachiedze kuzobatsirawo vari kushupika nderera mbeta makumbo nemaziso emapofu tive vanofambira mbeta makumbo. Yes, zviri vasingakwanise kufamba isi ndoitsitowa tsoka dzavo. Ndokambuka tatanga nako mburi yeZimbabwe makadiko zvenyu. Yes. Ndinofara ndinotenda nerutsigiro rwamunotipa kukudza Mwari vanotigoneza. Ndiri kutora kamwe kambo zvakare kubva pamichaizvanzi chenjera kukangira pakatsvira dzimwe. Vakomana Jerama Boys vakatungamirirwa naMugoma Paradzai Messi. Kambo kanonzi zuva rabuda. Anditone. Semuru kubuda muchiru akomana tufara. Suara buda tofara. Semuru kubuda muchiru akomana. Brand new release. Amaina baba mukayo ushandire muri adavenyu afari. Baba mukayo ushandire muri vana venyu vafari. Kuti zvakawanda chipayo kune vanoshaya mari baba vafari. Kuti zvakawanda chipayo kune vanoshaya mari baba vafari. Brand new releases with Mafaro. Yazikasabata tendayo iyo musiki mari baba vafari. Yazikasabata tendayo iyo musiki mari baba vafari.
kugarisana semhuri imwe zvinotopembedzwa. Kududzira rudo kugarisana semhuri imwe zvinotopembedzwa. Zvinotoda rudo kugarisana semhuri imwe zvinotopembedzwa. Zvinotoda rudo kugarisana semhuri imwe zvinotopembedzwa. Daidzai rudo kugarisana semhuri imwe zvinotopembedzwa. Daidzai rudo kugarisana semhuri imwe zvinotopembedzwa. Simnet Radio, the people's choice. Best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. Simnet Radio. Simnet Radio. Kududzira rudo kugarisana semhuri imwe zvinotopembedzwa. Kududzira rudo kugarisana semhuri imwe zvinotopembedzwa. Zvinotoda rudo kugarisana semhuri imwe zvinotopembedzwa. Zvinotoda rudo kugarisana semhuri imwe zvinotopembedzwa. Chirongwa chine chindiche mhanzi dzevana vezimbabwe basi yes kuendesa mhanzi zimbabwe pamberi. Chenjera kukangira pakatsvira dzimwe mukapaparadzai mesi ninjera mapoizi. Zuva rabuda handiye kumabaza vari kukwanisa kushanda mulockdown munomu. Muri sese hava kugara kumba kwacho kwakuzoshota dai. Ndinovimba zvangu muri kuitwa zvakanaka kwese kwamubata muri. Hatitone Angona Mafaro wacho.
pamitsvaitsva yes vakarabudisa zvaugo rakapera iri asi yes uchiri moto kupisa T1 DJ moto kupisa zviri sei kwavakomana pamutarapa yes and goes on my sister Rutendo zviri sei vanozvino mwana waridzi yes vanobata zvirongwa zvakasiyana pane rutiro dzekuzimbabwe yes toramba takadaro zungura yakuseri kwekuseri anditore unokwanisa kuriwana albhama racho kana uchirida irori taura neni kuseri unokonekita nokompara mesi uzviwanira zvako original album chenjera kukangira pakatsvira dzimwe pakaipa yedumzi uzwile nje ukuthi ubazibwe ukuthi abamxochile khona legoli bemxosha njani nevakatshile bamxochile renkini ngiqinisile chikwata mokisi connection anditona makadiko vari kutibata vesiti pachirongwa namafaro wadzo sakanga nekunyora mawhatsapp messages enyu muchikanda 486178929 ndovhunika kwazidzo dzacho nokurova mhanzi dzamunenge matsara imile matutaselikelayizalinda vakabasiboy matutaselikelayizalinda vakadamini vakotuselikelayizalinda vakabasiboy vakotuselikelayizalinda vakadamini uti bamkochile yende kholo malaisha uti bamkochile rekini uti bamkochile yende kholo malaisha uti bamkochile rekini uti bamkochile mpelu bakoy maso bakoyilo babasala basakhulumisa negoli kungengaendaba zokurenka kungengaendaba zokurenka kungengaendaba zokurenka kungengaendaba zokulayishegoli yopopo uyabuza ubagoli kade ngubuzo onjani madoda ongafiki izivakashi yoshi ngibuza ngumuzi wonjani ngiyabuza ngumuzi wonjani na bakuthi ngumuzi wonjani kuzoba ngumuzi wonjani wongela zithekeli kuzoba ngumuzi wonjani bakuthi ngumuzi wonjani wongela zithekeli yepambo ukubambana nje madoda yinkalakatha nje kuphela madoda masingabambana yikho nasizophumelela madoda masibambane yikho nasizophumelela madoda masibambane yikho nasizokolisisa siyeni kukhuluma thina sodo malaitsha siyeni kucabana thina sodo siyeni kupopota thina sodo malaitsha siyeni kukhuluma thina sodo asithiyeni bakwethu kuhlala sizikelani inyoko emphilayo nje kuphela basha thubu siyeni ukudala sikhuluma thina shiwa singabantu banye ukudala sikabana emsebenzini singabantu banye ukudala sikhuluma emsebenzini asiyeni ukudala sikhuluma emsebenzini singabantu banye ukudala sikabana emsebenzini asiyeni madoda ukuhlala sikabana kwathi lokho siyeni ukukhuluma siyeni
ukucabana, asishiyeni ukupopota, sishiyeni ukukhuluma, asishiyeni ukucabana, sishiyeni ukukhuluma, sakini zethu ukucabana, sishiyeni ukucabana, sibuzilise ukucabana, sishiyeni ukukhuluma, sithuduzika ukukhuluma, sishiyeni ukucabana, sakini zethu ukukhuluma, asishiyeni ukukhuluma, bakithi kuhlala sicabana nje, akwakhi, kayiwakho umuzi induku noma kanjani. Thuwa! Sindaba madoda, lalela uzwe wena. Wazale ngoma. Shuba. Ogla, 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 ogla la, ogla, ogla, ogla. Wapo. Lalela uzwe kulapha wena. Shuba. Boy madoda esefele egoli madoda ephethe indaba enje uthi bamkoshile abangani bakakade layitsha labo erenkini madoda. Benkosha ke ngaleli langa kuba Boyitena wayengazi ukuzolayitsha erenkini wayezivakatshela nje kuphela. Okwazi kwafaka zenye indoda madoda bathi ngumakho tathi no Ncube ikhuluma ngesikhala ngalindoda ithi sinise bayisana sinabufakazi dala wa chuchu madoda masingabambana yikho nasizophumelela madoda ukubambana yikho nasizophumelela madoda sithi ukubambana yikho nasizophumelela siyeni kucabana thina sodwa siyeni kukhuluma thina sodwa malayisha siyeni kupopota thina sodwa siyeni kucabana thina sodwa asiyeni madoda ukucabana sikhangelana lentuthuko yemizi yethu. Bazi madoda sinamathiwa amakhulu anjengabo mafiosi abasabe besathanda ukuvela madoda ukuze bedibanisa amehlo lawo. Chuchu. Siyeni kukhuluma, siyeni kucabana, asiyeni kupopota, siyeni kukhuluma, asiyeni kucabana, asiyeni kupopota. Hey! Chubu! Wakomana vechikwata mufisi connection, Bazongo kuitwa zakanaka muri Zimbabwe. Kurisei kunobviwa, parisei pamoyo, arisei mabasa, kuna vari kuenda kumabasa. Kanyata we! Kanzo makeki! Imogisi! Madoda ukukhuluma ukudala sitholela nezinto kwakulambuzi ukukhuluma kulambuzi ukukhuluma kulambuzi mazita wakomana mofisi connection kati modzo zvikutera Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com.
Simnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwaNyajena kwaMushovi kuMastendegwi kose vakomana veng'ombe dzotodla mumunda nemi veZimnet Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. Do you want to be a DJ or presenter? Are there times when you feel like you can do it? This is your chance to be on radio. Come join us and get the best training on how to be a professional DJ. Get in touch, email us at personnel@zimnetradio.com and fulfill your passion. Zimnet Radio, the people's choice. Mafaro kai nyaya yekuti tingotandara zvedu tichifara muZimbabwe. Yes, ndozita rekambo kandiri kutora akanonzi Mafaro ubva nechikomana Alpha Cat and Continental Blues. Assalamu alaikum. This Yemeni Alpha Cat representing Continental Rhythm Blues. Alba barakanzi mashoko medzi Continental Blues. Chakuzonakidza manje. Cliff narumwe laninetsa ndawanda kumzi kupandiloni. This Yemeni Alpha Cat representing Continental. Yes and yes. Darangu masuwa murisei chimfana chenyuchi Alpha Cat Baba Lisa. Varoya
kubuda nomacheke umafaketa ni continental rhythm blues mavazvitere pamusha panoda kugara pachifarwa baba namaine vana zvese kujoika aikona kuzosungirira pamoyo apa sungirira godo ndinorwadza kutakura. This is what we do here in Zimbabwe, Africa. Chinamba chiye chazopera manje. Ndoda tauro iyi, ndoda tauro mudhara. Ndoda tauro iyi, ndadichitira mudhara, ndoda tauro. Iyi chinamba chiye chichapera. Thanks my mama. This song is for ya. Your life is a tinenge chibata pane papa mhanzi dzaona Zimbabwe chete kuendesa mhanzi yedu pamberi eitosimudzana tichiteka muri Zimbabwe. Muri pachirongwa naMafaro wacho. Ndotana mtane tisakufundisa uqeda imfundo yakho yonke kathesi usebenza kungani ungasasinanzi. Man diploma saliyakhathaza man salibona ngemonth end. Kamukanonzi ndodana. Abakomana tikuye super sounds. Kungorengedzera Mafaro kurengedzera ngoma muri Zimbabwe. Hapana chakamboipa kana. Sakufundisa ndodana waqeda imfundo yakho yonke. Sakufundisa ndodana waqeda imfundo yakho yonke. Sakufundisa ndodana waqeda imfundo yakho yonke. Abantwana banamhlamani bakhathaza baqinisile abadala babethu umntwana awumzali ngotho omajodo umzali umzimba kuphela asoze fuze wena.
sibona ukuguga ndodana singabazali bakho. Wabuda mdariro ndichoenda pinda pa Obama yanze hapana chikwata atukwete sounds wakati ukabiri wana tindo kwazi mwana wa maisizia musijendo regiacho hapana ndasiga zose banyika sindasiya chinu chikura ndoventie munhu munhu ndicho chisikwa chikuru kana pasina munhu auite chunhu chinobatika wangu patsoro yeupenyu chako uri wega haubude popo pasina wekutamba naye patsoro yeupenyu chako uri wega haubude popo pasina wekutamba naye ndazviona vabhirita kuti kuvaka muri nyanzvi kunyeba pasina takapoi haipere zvekumhanya imba iyoyi ndazviona vabhirita kuti kuvaka muri nyanzvi kunyeba pasina takapoi haipere zvekumhanya imba iyoyi kuziva kuti panepo wakakosha nemavavirano tamunyu naimaine nyasha andina kuziva kuti panepo wakakosha yanzwa matinyama inonaka hapana hapana isina munyu hainake hapana hapana ndopamatipinzi rinonaka hapana hapana risina munyu harina testi hapana hapana munyu naimaine nyasha andina kuziva kuti panepo wakakosha nemavavirana tamunyu naimaine nyasha
handina kuziva kuti panepo wakakosha. Ndanzwa mati nyama inonaka, hapana hapana, isina munya inake, hapana hapana, ndopa mati binzi rinonaka, hapana hapana, risina munya rina testi, hapana hapana, hapana hapana, hapana hapana, hapana hapana, hapana hapana. Aporo ndauzochindjerera pamunyu ipapa pane vamwe vanoisa munyu muchikafu vasati vandomonzwa kuti urima here kana hamuna. Aipangwarire ipapo. Ndanzwa uchizvisimbisa kugara ndega zvitori nani, uchabereka wega semunhanga here, china meso hachiraswe masasa. Ndanzwa uchizvisimbisa kugara ndega zvitori nani, uchabereka wega semunhanga here, china meso hachiraswe tekushuva, ii china meso hachiraswe masasa. Ndanzwa uchizvisimbisa kugara ndega zvitori nani, uchabereka wega semunhanga here, china meso hachiraswe masasa. Ndanzwa uchizvisimbisa kugara ndega zvitori nani, uchabereka wega semunhanga here, china meso hachiraswe tekushuva, ii china meso hachiraswe masasa. Hapana hapana maisisiria, musipoda ndisiri tindo. Hapana hapana maisisiria, musipoda ndisiri tindo. Gorere nzara makamiramira, tishinwa maheure hacha, musipoda ndisiri tindo. Kurusunzwe makashingirira, muchirara makasvinura, musipoda ndisiri tindo. Hapana hapana nai DJ, kana usibandirire. Hapana hapana nai bosho, kana usipoti notsinzwira kupi dzinopisa. Hapana hapana nai bosho, kana usipoti notsinzwira kupi dzinopisa. Hapana hapana vamutyairi, windi asikwazvikude. In touch with the best online station is Zenet Radio, bringing you nothing but the best. Hapana bilida anozozorova nemunhu kuti ini ndinogona kuvaka asina kupa respect kuna Dhaka Boy. Hazviti. Hapana. Hamungati wabika here, muriwo usina madomasi. Hazviti. Zvinongorema kugara wega. Andukazviti ungabereke wega here semunhanga iwega. Rezida rimwe chete. Hapana vakomana that great sounds vakatungamirwa naTendo Ngwazi, mwana wamaisisiria. Anamai makakosha. Andikurusudzwe mairara makasvinura akuti azwapo Tindo. Yes, Tindo muningina wamukoma Maki Ngwazi Njenje Express. Zetemira fair zvomhanzi zviri muropa izvi zviri muropa. Chikafu chisina munyu achiita achiteste, asi munyu wacho unoda kuiswa zvine mwero.
zoto zine mazera Needs Express vakatongomerwa namukoma batsira ichinyanga vane godo neni amen oh vane godo neni varibo vane utsinye vanondivarira panze shuba dzichiuya. A brand new release. Varibo vane godo neni vanondisira kokora kuti ndisapinde kupinda mukati. Utsinye wavainawo vakafanana nenyoka inoruma chaisingatye. Utsinye wavainawo vakafanana nenyoka inoruma chaisingatye. Saka munyaradzi uyai vakani munyaradzi uyai mundirwire kuvavengi. Samasimba uyai vakani samasimba uyai mundimiririrewo. Wozana uyai vakani wozana uyai mundirwire kuvavengi. Ndimi Alpha na Omega wekutanga nekuguma. Mwari wangu ndinzwire iwe tsitsi. Ndimi Alpha na Omega wekutanga nekuguma. Mwari wangu ndinzwire iwe tsitsi. Mwari wangu ndinavimba nemi baba we. Mwari wangu ndinavimba nemi. Sama ndimi murwiri ndimi munogwira vana venyu pamuromo yemumi nemapere. Mwari wangu ndinavimba nemi baba we. Mwari wangu ndinavimba nemi. Apana munhu wenyama angakona kutimirira pane uyo anondivarira panze. Apana munhu wenyama angakona kutimirira pane uyo anondiisire kukura. Apana munhu wenyama angakona kutimirira pane uyo anondipingaidza. Saka munyaradzi uyai wakani
munyaradzi uyai mundirwira kuva vepi Samasimba uyai uyai wakani Samasimba uyai mundimirire Wosana uyai uyai wakani wosana uyai mundirwira kuva vepi A brand new release. Zumba maramba pungwe makadiko yezi yemudimbi hano budani kunzimbo yamunogara kunzimbo yamakakurira kunzimbo yamunobva zumba maramba pungwe UMP azikonda vanovharira vamwe kunze shumba ichiuya hazvina kunaka izvi hazvina kana kuti munaka kana kawani hazvina Vamos zoto zine mazera Needs Express Wakoma badzi chinyanga Dana chikomana bulisani moyo
ukuhlanganisa laphana nalaphana madoda izinto ziyala ukuhlangana madoda ngitsho nalapho esisebenza khona madoda bayehluleka ukubana bayikhangelele izimali zayo madoda tora madiri kuchingamidza vese vari kutibata pachirongwa yezi namafaro wacho musi wefriday huchi pasina nyuchi chikomana bulisani moyo lokho kwasemanduro madoda ungangazi ukuthi udubo luyakufaka emanyaleni madoda uzonde izihlobo zakho madoda kanye nobathembileyo bakwenyanye bakukhangelele phansi nje ekambo ndakatora paupamu yakanzi zindaba
Suzuka panoti mafarapa panoti mafarapa tuita kurikita mafaro ipapapa ndo pane zita racho ndo parakabva ipapapa. Nazi zindaba amadoda. Kuimba kwangu kuti muri kuitika zvakanaka muri yeZimbabwe kwese kwamuri paZimnet Radio musakanga subscribe kuMafaro Huchi. Yes, tinofamba takadaro pa YouTube apa most subscribe ka moita like nekushare zviende kumberi. Andingasvikiri muri yeZimbabwe yese ndiri ndega ka zvinoda kutoti titogamana zvikomba zvinotambidzana mute. San moyo yes ndo vandadedza light busicube Papa yakanzi sarulandela buthi ncube zilayide akapita kuti zviite kaka Friday kacho ka
Yeah. Hey. Ndogondibuza mwanangu sunga zizimbi handaiziva mutunde mako ndaiuya kuveyo mwanangu nzira yavamba ineminzwa inobaya izere mandondo ineminzwa nerugazo iye mwanangu woye zerera mazvi mirairo yavava jira ravapuka ijira rinodziya mwana jira ravapuka ijira rinorema rema mwanangu wegani nzerera mazvoko zirera zvaenda waenda komiriyo mwanangu uterere mazvoko mwanangu ibatisiza mazvoko ngatizowaenda waenda komiriyo Brand new releases. Brand new releases with Mafaro. uterereze ubatisize mazvoko imba mugati kuzvininipiza mwana kuzvityora urere nai mwanangu we mwanangu we panoturwa mwana wevamwe nevevoterera mwanangu we zerera pakabatanizwa musambo pakabatanizwa musambo chiko mana semu wembira yes album idzo inonzi chaturuka ndatora kambo zvinowanikwa muwanano izvi kuitirana zvakanaka kusamisana kufara zvese papo mwanangu we iwe mwanangu we gani vangareketa zvinenge iwo rega kudzunyuka ramba unyerere mwanangu we imba mukadzi usakanganwa zvichitatu gauta ndinokupa chirongwa chinonzi miri wanhasi nanaiyeva pachigwenyambira Hello baby, can I speak to you? Ndakuona wakamira pachikona ndokunyemwerera iwewe ukati mandisivirepi ndakuona muchikora nepapa machena kutora mukomana unari pachitungeza anofamba nezina ridoro uyuzere nerudo wandisina wekusheya nayewe saka uya tifambidzane ndazvipira kunotaura neve kwako zvimwe ndingabvise dzinotsika wanguwe kwenyu mhiri kwedu mhiriwo ingava kareva vakuruwe zvikanzi ndatiroora naive matongo imi ndatiroorera naive matongowe ingava kareva vakuruwe hello baby can I speak to you ndakuona wakamira pachikona ndokunyemwerera iwewe ukatema ndizivirepi ndakuona muchikura nepapa ndikanyemwererawo hello baby can I speak
chiuya tisengedzane mutoro wangu, chiuya undiburitse mugota we, chiuya tipambetese munzira iwe, tivese bhande nekurugwa, tivesa solo namusa iwe mwana iwe aunde, mwana iwe aunde. Hello baby, can I speak to you? Ndakuona wakamira pachikona ndokuyemerera, iwewe ukatima ndizilirepi, ndakuona muchikura nepapa ndikanyemerera. Wakamira pachikona ndokunyemerera, iwewe ukatima ndizilirepi, hello baby, can I speak to you? Wakamira pachikona ndokunyemerera, iwewe ukatima ndizilirepi, ndakuona muchikura nepapa ndikanyemerera. Yatipengesa zvomene kubva kwanyajena kwamushovi kumastendegwi kose vakomana veng'ombe, ng'ombe dzotodla mumunda nemi vezimuneti redio. Zvimwe itai muchidire mvura. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Ushusha, unenge basa. Shumarire, unoziva dzezimnet radio idzi. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe, gara apa. Ndiri gara apa manje. Ndati gara apa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. Izimnet chete iyoyi. Ndopinda paalbum itsvaitso zakare inonzi nhungo achikwata gwevedzi kamwandiringe ndakadzikamira kuno ndichiri mupenyu anayorema nechisuwo nguva yareba sika usandigumbukira chengeta kuvimbika usasiya musha tingaite hasha kufuta sorukodzi parinonyurira ndengenda parangosi zvedi kuva paronda risingasopotswi chengeta hana usaipa mumwe zvine njodzi kwaiva nepa kumunga zvakarema zvisakunetsa sendanoita bete kumukaka pangasaikwa mibvunzo ingakuwandira chengeta shoko redu sarega kuna masa. You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice. Ite nende shure ndiringe mudiwa ndiringe jiwe parere moyo sangora nyandimedza ite nende shure ndiringe mudiwa ndiringe jiwe parere moyo. Garamundi warega kuputsa mafiwa rindira usatonozwa moyo nenguva cha
ndinovavarira usandifuratira tichengete vana nguva inopfuura ndapingwa ndadonha ndimuse inga ndiwe wangu mudonzo pafunge bodo usandipfikira kunze ndiwe mwene wemoyo ndorwa neruchiva siyana yawakandifa ndichakaikukuchira ufunge handizombouchira kwaiva nepa kumunga zvakareba zvisakunetsa sei ndanoita bete kumukaka panga chaikwa mibvunzo ingakuwandira chengeta shoko redu usarega kunamata sango ranyandimedza zuva ritendende shure ndiringe mudiwa ndiringe ndiwe parere moyo kunyange sango ranyandimedza zuva ritenende shure ndiringe mudiwa ndiringe ndiwe parere moyo sango ranyandimedza zuva ritenende shure ndiringe mudiwa ndiringe ndiwe parere moyo chikwata kwevedzi kubva paubhama yakanzi nhongo gambo ndiringe album itsvaitsva ine 10 tracks yes mhanzi yezimbabwe kumuri yezimbabwe ndakabatana nawo masonda mvura vakomana vacheivavava tichiona kuti tichavaudza here pachirongwa muimbi wanhasi ndanoita bete kumukaka panga saikwa mibvunzo ingakuwandira chengeta shoko Seventh-day Adventist Day. Yes. Apana kumboipa kuti timborumbidza hazvina kumboipa. Zvakanaka nekuti mune Zimbabwe zvakaoma kuti munhu wese afare saka tinobata apa neapapa kuti zviite msizi wa maungisingele nisesengozini la maungiqinise Glenview Choir, yes, Seventh-day Adventist Day. He said,
My sister Amanda Sakonda, kama kanonzi page konemi. Apo pandino famba, ngandi fambe na Jesu, pandino kara, ndo vimba naye, pose pondoraram, ndorangarira, aripo aripetko, naiye baba. Apo pandino famba, ngandi fambe na Jesu, pandino kara, ndo vimba naye, pose pondoraram, ndorangarira, aripo aripetko, naiye baba. Nasindomira petko nemi, domira petko nemi marije, petko nemi, domira petko nemi mari, domira petko nemi, domira petko nemi mari, domira petko nemi, domira petko nemi mari. Nguva dzokuchema dzirimo muupenyu, dzokutambura dzirimo zvekare, asi ndorangarira, aripo Jesu wakandifira, agere pedyo naiye baba. Nguva dzokuchema dzirimo muupenyu, dzokutambura dzirimo zvekare, asi ndorangarira, aripo Jesu wakandifira, agere pedyo naiye baba. Ini ndomira pedyo nemi, ndomira pedyo nemi marije, pedyo nemi, ndomira pedyo nemi mari. Nasindomira pedyo nemi, ndomira pedyo nemi mari, ndomira pedyo nemi, ndomira pedyo nemi mari. Apo pandino famba, ngandifambe na Jesu, pandino kara, ndovimba naye, pose pondoraram, ndorangarira, aripo aripedyo naiye baba. Apo pandino famba, ngandifambe na Jesu, pandino kara, ndovimba naye, pose pondoraram, ndorangarira, aripo aripedyo naiye baba. Ini ndomira Pedyo naisho masimba usiku karati pamna matuku wa dzese dzimisiyese. Wamuka kana usichita kumbutanga wamuverenga suku ra Mwari. Yes, chocha ichi chaizo kutichite toiki makomberero each and every day. Kushandira mweya wako. Kaipa is at work, he's always trying to find my weak points. Pedro
kani kupa kuna tete amanda zakonda unituwa sakanaka muri Zimbabwe mazvita muzakanga mweri tichange takuzoverenga kwaziso dzenyu dzamuri kukanda via WhatsApp. Yes, unokandira WhatsApp 07861783929 UK code naiga. Yes, tofamba takadaro tsarudzira mhanzi dzinokwana kuita 3 or 4. Yes, kuti zviite voice of Mbare. Zimnet Radio. Dimane na boza amuye tilandileni kakale inendi malakwa amuye tilandileni kakale dimane na boza amuye tilandileni amuye tilandileni amuye tilandileni Tilandileni
tiende kuna baba ala kuzamara tiende kuna baba kuzamara tiende kuna baba kuna madogo kuna zita disciple kambazi kudzamara tiende kuna baba tinaenda chete tumesvika muna madogo kuzamara Zimnet Radio.
Mazita Chikwata Disciple Campus. Jehovah wangu baba vambai panzira dzangu dzose wenyasha napausiku gara neni kuti ndisatye kufa ngomwari Jehova wangu baba panzira zangu dzese pausiku. Vanhu venyu munokuridza mweya shoko rinoti vaJehovha wangu baba fambai panzira dzangu dzose Mwari wenyasha napausiku gara neni kuti ndisatye kufa kwangu Mwari muri zuva redu munodziisa moyo yedu munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya yavo tinokumbira onai varoho kwese kwese ngavafumiswe ndimibaba navanorwara ngavarapwe nemoyo yose inoneta Mwari muri zuva redu munodziisa moyo yedu munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya yavo kwese ngavafumiswe ndimibaba werudo navanorwara ngavarapwe nemoyo yose inoneta Mwari muri zuva redu munodziisa moyo yedu munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya yavo Mwari wenyasha takafanira kuvakudza nokutisika kwavakaita shevengoni mukasimbisa kuti takakomborerwa zviro kwazvo Mwari muri zuva redu munodziisa moyo yedu munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya yavo tose takafanira kuvakudza nokutisika kwavakaita riverudo mukasimbisa kuti takakomborerwa zviro kwazvo Mwari muri zuva redu munodziisa moyo yedu munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya yavo mutendishinga ushingirire In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you the best. Mwari muri zuva redu munodziisa moyo yedu munonakisa vanhu venyu munokurisa mweya yavo mweya mutsvene chuya zvino mweya mutsvene
Omwari muri zuva redu munodzisa moyo yedu munonakisa vanhu venyu munokurisa mweyaya vari verudo iva Jehovha wangu Baba fambai panzira dzangu dzose wengoni napausiku karaineni kuti ndisatye kufa kwangu Omwari muri zuva redu munodzisa vanhu venyu munokurisa mweyaya inongochema honai varombo kwese kwese mapofu vasingafambe navanovazoitira zvakanaka chiitika ndechekuti munoziva kuti Mwari amborekeza vanhu vake vachishaya chekudya vachishaya chekubata dzesango nemhuka dzesango dzichiwana chekudya ko vanhu vanozoshaisei vanhu venyu munokurisa mweyaya takafanira kuvakudza nokutisika kwavakaita vari verudo mukasimbisa zvedu kusiko kwatakaitwa uko kaukugezi tinofanirwa kukudza Mwari tinofanirwa kuvatenda nekuti hakuna akaita savo hakuna tinotadza misi yese nguva asi vanokutiregerera zvakadaro makadiko muri kutibata tinokutendai zvakanyanyisa mudzidzira mamuita nepenyuro azineredio ine mvura muteja nokumbira Holy Spirit, hallelujah. Nokumbira Holy Spirit, hallelujah. Omwari muri zuva redu munodzisa aiwa moyo yedu munonakisa Mwari vakonde vanhu venyu munokurisa vakatumwa kana mapedza vakatumwa muchapiwa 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 vateo basa muchapiwa basa muchapiwa vateo basa muchapiwa basa muchapiwa vateo basa muchapiwa kupita vaneta mapameka zichitenderano vakatumwa World Gospel Group World Gospel Group ipapapa zingana mapedza mabasa muchobwa corona kwete corona yekura yavanhu kwete COVID-19 corona tazosvika kupfuka mabombe basa muchapiwa basa muchapiwa ndozenda kama ndotenda muchapiwa ndozenda kama ndotenda muchapiwa ndozenda kama ndotenda muchapiwa basa muchapiwa basa muchapiwa basa muchapiwa
Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Guru we makereke wako bali mabasa kubataya muri Zimbabwe munono wana hire corona taura se COVID-19 corona virus ura yawani kwete wakatuma World Gospel kukaya kubaba marakanzi chitenderano somukadzi waloti somukadzi waloti somukadzi waloti maiwe somukadzi waloti sepatwa apostolia Amos Mtatiwa akatumira chikwata chazo somukadzi waloti unoizwa nyaya yacho maiwe somukadzi waloti zake akanzipamba maiwe usacheuka maiwe somukadzi waloti zake akanzipamba maiwe usacheuka maiwe somukadzi waloti nasi akacheuka maiwe achanuka iko chomono maiwe somukadzi waloti zake akacheuka maiwe achanuka iko chomono maiwe somukadzi waloti maiwe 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 somukadzi waloti maiwe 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 somukadzi waloti maiwe maiwe somukadzi waloti nasito takakubona musichana mama lero mwana goma maiwe somukadzi waloti nasito takakubona musichana mama lero mwana goma maiwe somukadzi waloti maiwe maiwe somukadzi waloti maiwe maiwe somukadzi waloti maiwe somukadzi waloti somukadzi waloti maiwe somukadzi waloti maiwe somukadzi waloti somukadzi waloti maiwe somukadzi waloti zake akanzipamba maiwe usacheuka maiwe somukadzi waloti zake akanzipamba maiwe usacheuka maiwe somukadzi waloti zake akacheuka achanuka iko chomono maiwe somukadzi waloti zake akacheuka achanuka iko chomono maiwe somukadzi waloti maiwe maiwe somukadzi waloti maiwe maiwe somukadzi waloti nasito takakubona musichana baba lero mwana goma maiwe somukadzi waloti toseto takakubona musichana baba lero mwana goma maiwe somukadzi waloti toseto takakubona musichana baba lero mbeya mutena maiwe somukadzi waloti toseto takakubona musichana baba
Amosi mutatiwa nesabatari vapostori ukangwa uzozvisachuke vasatombocheuka ukacheuka hameno zvako kusateerera mainstructions 10 commandments takadzipuwa. Yes, tema inogome murikuiteedza here hameruzei wachaita churu chesauti table salt kana kuti yemagodo iyaya sauti yemagodo ichipuwa mombe akuvanaivoetsaka kuti chishanu chacho chiite muri zimbabwe kusakanya kusubscribe Mafaro Huchi payoutube. Yes, musubscribe molike anokushiya zviende kumberi owedzera futi Zimnet radio yacho zviende kumberi. akadii kwese kwese kwamuri. Ndini wenyu Alex Bekete, murove wemangoma esungura, ndichifamba nechikwata changu cheextra seveterwa zest. Ndakateerera zvangu pa number 1 internet radio Zimnet radio, tichitsvaira mangoma tizvambaradza musambo yakasiyana siyana rinakidzwa. Zimnet radio pakuseri baba. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Shumari, unoziva dzezimnet radio idzi. Ndaswera panapa ndichiteerera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe gara apa. Ndati gara apa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. Izimnet chete iyoyi. Chikwata chinofamba nezita rekuti Christ like choir. Denga rizere nevazvene panyika pane bichi nemheremhere. Zimnet Radio. Yeah.
Paka paka zara nezvapo asi regai ndikuimbisei kuti kune kuchaendwa vadikani. Dzedu dzese dziri kutitangire idzi kuno upenyu humwe kuri kuendwa. Tichazosvikawo kana tazowana umambo kudenga tunoonana navo. Kunopindwa chete nevatsvene. Yes, ndosaka zvinonzi denga rizere nevatsvene. Chikwata Christ like choir kufamba naJesu ndavo pamuracho. Muri yeZimbabwe ndosechitatu wega wega ndinokupai chirongwa muindo wanhasi pana 9 p.m. kusvika zvanaka. Yes. Tinofamba takanaka. Ndinoziva kuti vazhinji vanoitirwa zvakanaka nechikwata ichochichi. Yes. Takambofambawo nako mukukura kwedu kamboikagaka. Izvo twakabata hosoda izvi denga rizere nekutamba kutambira Mwari wako. Mazvita Christ like choir mazvita. Uthixo Uthixo nothando Uthixo nomusa sibuya nedumiso phambi kwakho sithi bayethe yamukela nampa abantu bakho sikhuluma ngobungcwele bakho Baba.
bayethe baba sithi bayethe nkosi yamakhosi Mana Trevor Danda wakatsigirana nezimpraise siza phambi kwakho njengemuli njengesizwe njengabantu abakho sibabaza ubukhulu bakho sibabaza ubungcwele bakho sibabaza igama lakho sithi uyingcwele unothando unovuyo unobubele sithi bayethe baba sithi bayethe nkosi yamakhosi haleluya ndokuti chishanu chacho chiite mari yeZimbabwe yes wanzodibata visendo kuchinyamidze pachirongo Huchi Pasina Nyuchi na Mafaro wacho TZ Studios South of England uyingcwele baba uphakeme uphila naphakade yamukela indumiso yamukela indumiso yethu simuli yakho baba simuli yakho Mori yeZimbabwe yes takupinda kapa nguwa yekwaziso kune vanyora WhatsApp messages avo vachitumira vachikwazisa mhuri dzavo dziri all over kwese yes unokwanisa kuzviitawo zvakare ukandinyorera paWhatsApp namba yangu inoti 07861783929 wodzara dzimbo more than 1 more than 3 yes kuti zvindiitiroka paselection apa nekuti ukangotsara imwe chete zvinogona kuita mangange papapa saka mukati mezuva ranhasi mukoma tendai chazika handowa nekwazisa yandichatanga kuverenga panapa vari kutinyorera vari kuCape Town kuSouth Africa mushamarari muri kukwadza mangoma mukandiridzirawo kundizo from Leonard Zhakata mungaite basa ndichikwazisa hangu vabereki kumbare baba namai chazika Gwaleta Kaseke Victoria Buno ku UK pamwe chete na Emily Buno ku UK Koko zvakare nemhuri yese iri kuCanada yekwa Mwenga mukupedzesera muno muCape Town mhuri yese yekwachazika Kaseke yes ndokwaziso yanyorwa namukoma tendai chazika wandisira zvawo paWhatsApp yes unokwanisa kuzviita kana uchida kuti ndiverenge yako nemhuri dzese dzauda kuti ukwazise kondozvozve yes kutsa ruzhinji nepenyoro yevanhu the people's choice right pakambo manje vati vari kuda kambo kanonzi kundiso from Leonard Zhakata saka mukoma tendai chazika ndinoziva kuti panapa aiziora panapa muri munhu anofarira dzimbo dzaZhakata asi ndatega ndikutorei kanonzi donza makomborero because ikaka ndakatsvaga mudurura mangu hamuna handiri maona rega ndikutorei kambo donza makomborero kuperekedza akwaziso yenyu The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request.
The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. Zimnet Radio. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request.
Tiko kamba kanonzi wadhonza makomberero kubva paubhamu zangu zvaita mugoma Leonard Zakata and Zimbabwe Stars kamba kandarovera mugoma Tendai Chazika vari paCape Town wakwazisa mhuri dziri muUK munomo kuCanada yes neito dzimwe mhuri dziri kuSouth Africa ikokoko yes unokwanisa kunyora yes paWhatsApp number 07861783929 UK code wokwazisa mhuri dzaunoda kuti ukwazise hama dzako dzese wotsvaga mhanzi yes dzaunoda kuti ndiridze ndotsvagawo ipapapa mukoma Tendai Chazika wangu akumbira kundiso zvino kundiso ndakashaya mudura mangu ndazongwadhonze batira ikaka kanonzi wadhonza makomberero ndodaira kuti makafarira yes muri Zimbabwe ndo zatinoita paZimnet Radio imimi ndimi muniyeze manje ndimi munoita kuti zviite iketione pana panditose kwaini pana pandone kuti ndotora yipi kwaziso iri kuteera yes pana pandine zikwaziso mukoma Webster Ben vari kunyora zvakare vari muSouth Africa South Africa ine danger ine flavor nai yes I think tinenge tiri kuita zvakanaka muSouth Africa imomomo yes kazwei DJ Mafaro kwaziso kubva kuna Webster Ben babamudza kwaziso yekutanga inoenda kuvana vangu Anashe namutsa washe Beni muHarare yechipiri yoenda kumhuri yandakaberekwa nayo vanoti mai nababa Karisa dzikamai naTeuma Karisa Melody naDewa Rinashe Ruth Karisa na Flambo Anesu yechitatu yoenda kuna Mudhara Beni na Mai Beni Rejoice Tadiwa na Tino yechina yoenda pamufakose kuna baba na mai Musona Juliwayo Nigel Kundai na Nokutenda Musona yechishanu ndinoibururutsa kumarondera kune mfana wangu wandinosiyira zamu mai Andwele Michael Messi na Simbarashe Andwele ndodaira kuti ndataura senema yacho zvakanaka panapa nai yechitanhatu ndinoijambisa boda kuuya kuSouth Africa kuna plus wangu Atembo baba Panashe na mai Panashe Munashe na Kunashe Ben ndisingakanganwe dzinza rangu rese rekwa Beni marova upo vana baba vangu vese natete vangu vamurefu kupachanza dande yese gomo chigango foya nyakatondo mukumbura madzisawira angu epedyo yebetvekerwa na Richi Zain Keith Esinia Chinofura Kimberly Tavonga ndozopedzesera nemhuri yekwakajokoto vayerazenda ndiyo ndisarudzireiwo kubva kuna Albert Gatsi inonzi Rufu Diva Mafunga Tererai Alexio Kawara Karwiyo kana kuti Victor Kunonga kambo kanonzi Kure panapa zvazaita panapa ndakwanira kanonzi Rufu ndinodaira kuti yes muchaitiro zvakanaka kuna vese vakwaziswa mazvita ndokunodzika kufambirana nebhora huko ndokufambirana nebhora rega titore kamba kanonzi Rufu kubva kuna mukoma Albert Gatsi kambo kasarudzwa namukoma Webster Ben
Vakomano Kisra Mambazo, Namkoma Bedcats. Takanyura zangu pa bomberi kunashe. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. Zimnet Radio. Wow.
The people's choice. Kamboka nonzi ruvuvwa kuna mkoma ubedgazi neorchestra maombo azo kubva paubhama yakanzimberi kuna se Kamboka kumbirwa na mkoma Webi Webster Benny vari Cape Town South Africa vane mhuri dzavakwazisa dzese ndinoera maitiro zvakanaka nekambo ikagaga. Yes, vari kutibata muneni Mafaro pachirongo uchi Pasina Nyuchi takumbowerenga kwaziso yes dzanyorwa nevanofarira kukwazisa hama dzavo panhepenyuro. Unogona kuzviitawo zvakare kaka kanda paWhatsApp namba yangu inoti 07861783929 iUK code andika saka unoti +44 obvazoti 7861783929. Ndatenda zvangu mukoma Webi Benny mutsigiri mukuru wenhepenyuro nechirongwa imi.
zvanga zvaitirana pressure ipapo. Yes, tapa chikamu chatiri kuverenga kwaziso dzanyorwa nemi vatereri pachirongwa chino chehuchi pasina nyuchi kumbokwazisa mhuri dzenyu dziri kwese kwese. Yes, kondozvozve uchida kuti ndiverenge ukwaziso yako kakanda WhatsApp message panamba dzangu sekukupai kwandiri kuita as we go along. Yes, wosarudza mhanzi nhatu kana 5 kana 10 ndoona kuti ndinozobuda nekapi papapa. Right, ndine mutereri panapa ari muuk muno zita rangu ndonzi Nelly Chitiza. Yes, madhara. Good afternoon, DJ Ovano. I'm listening as usual at the same time, working from home. Please pass my regards to the following family: Chitiza family in UK, Zimbabwe and around the world, Lunga family in Zimbabwe and UK, Ngandu family in Zimbabwe and around the world, my friends here in UK, Edmomo Sakwa and family, Keith Rusike and family, Alfred Goja and family, Marisa family, lastly, Boss Taps Kaseke Mrewa, Vari Pabasa Izri. And please, play Gunga by Alik Macheso Nava and by the late Oriva Mchukutsi. Yes, ndokanda kuwanirei kanonzi izere mepo nava izere mepo for the late Oliver Mchukutsi. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request.
marimuka dura rangu razara ndasara sure sare kura nemusana nama izere mhepo nama izere mhepo nkomaga nama izere mhepo nama izere mhepo nkomaga Dr. Oliver Matukuzi nama izere mepo kakumbirwa na komaneli nelichitiza tunaira kuti mbese vakwaziza mbese yese mafari rakapagara zvinoitika ndezvekuti kana uchizoda klipi yacho yepazizo yako yese kubatsa kutumira uvazo vatumira vanhu vasi yese vakakwaziswa zvishuwa. Thanks nekunyora mukoma Nelson Chitiza, thank you so much. Your biggest fan is Minute Radio Windoziva. Yes, imwe kwaziso yandiri kubata iri kubva kuvhiko. Yes, right, direct kubva paZimbabwe chaipo. Yes, vanikandira WhatsApp yavo. Yes, hanzi mshamarari aiwa, thank you so much. Mazvita nekutitandadza tiri kubata zvedu nepinyore Minute Radio tiri muno muHarare. Zita ndinoitwa Charity. Yes, kutanga ndoda kuti ndikwazise baba namai vangu. Yes, vari kwaChiwota. Ndinoti makadii zvenyu baba namai Charity. Hanzi ndozita ravo vanongozi baba namai Charity. Vanobva vaziziva kuti ndini Charity chete mumusha medu imomo. Komana ime aikumkumbura ndinokwazisa sisi vangu, ndozoti kwa Msami ndinokwazisa tete vangu variko kwa Msami ikokoko. Ndoti makadii tete, ndinoda kuti ndidzoke kuKambozuma. Ndine shamwari yangu yandakadzidza nayo kunza mai Patience. Yes, ndinomufarisa zvakare. Ndozoti namukira kupinda muGlenview. Yes, mune shamwari yangu zvakare yandinoshanda nayo kubasa muna mukwazisa. Havana kutaura zvavo mazita eshamwari dzavo idzi, ko yanga yakaipei isusu tinongofamba nezviripo. Hanzi tambei kurira right pakambo vasarudza dzimbo dzakati wandei vasarudza yes, kambo kari kubva kuna Systems Zvida, uyezve vasarudza kambo kari kubva kuna Shakespeare Majuru and Long Range Boys. Vasarudza kambo kari kubva kuna Sharon Manyonganise uyezve naSingisai Siluma nechikomana chinofamba nezita rekuti Stephen Nyakuba. Asi ndokandiri kunyanya kuda ikako kaStephen Nyakuba anofamba nechikwata chinonzi orchestra chabvondoka. Mukandiridzira ukamba kanonzi Dakaboy. Ikaka ndinenge ndakawana ikaka kanonzi Dakaboy. Mazita mandipa selection yakati one day Charity. Yes, vari kuteerera vari muHarare. Rikati vatorere kambo kacho kanonzi Dakaboy kubva kune chikomana chinonzi Stephen Nyakuba. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request.
DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. Zimnet Radio. Zimbabwe ndeze kuti mushamara yaakulume naika akulume ndebera akulume azi ndiri kuencourage vanenge vachidawo kunyora munogona kunyora nechirungu tinowerenga nedzimbo dzamunenge muchida tinorova tinotsvaga naika mundiregerero ipapo ndiri kudzidza ndozvinosa ndichadzidzirawo izvozvo kuti ndikwanise kuwerenga hatidi kuti tirambe tingori one sided chete nekuti yes dziri kungowerenga kwaziso dziri kunyorwa dzacho dziri kuuyawo neshona saka tongotambawo nezviripo idzodzo idzo yes kune vanenge vachida kukwazisawo zvavo kuitirawo mushamarari kuti zviite nyore naika mondinyorera kwaziso dzenyu nechirungu yes sezvaita mukomanderi chitiza zvezvi vanyora
ndikaverenga mazita acho. Yes, andingazotadzawo panoti ndinozotaura panoti ndinova ndingazobatadzawo naye. Yes, tofamba takadaro tinoda kuti tikavhe all areas naika, saka vanusingakwanise kunyora neshona munondinyorera nechirungu kwaziso dzenyu paWhatsApp namba yangu 07861 78399 07861 78399. Musarudza mudzimbo more than one track. Ndozaitwa panapa na Charity Armarara anotaura zake kuti ari papi chapi na hama dzese dzakwazisa kambo tamurovera kanonzi takaboibva nechikomana nyonzi Stephen Nyakuba ndokwesira chabvondoka. Ndodaira kuti maitirwa zvakanaka nekambo. Yes, makafarira kambo kakasarudzwa na Charity. Mazvita nekunyora. Thank you so much. Kwaziso yandakuverenga panapa ndoichava yekupedzisira. Yes, ndakwanisa kuwana. Yes, kwaziso ndodzapinda pachirongwa panapa ndodzakwanisa kuita squeeze in. Yes, kana uchida kunyora kanyora. Yes, WhatsApp ungokanda WhatsApp yako mhuri dzese dzakatekeshera all over the world. Saka usarudza dzimbo dzako more than one unyora kuna Mafaro pa 07861783929. Itofamba takadaro kako kutandara kambori yeZimbabwe tiri mu lockdown kuda izvi. Yeah, kutandara. Kwaziso yanda kutora yekupedzisira mukati mezuva ranhasi. Mushamarari makadiko zita ndiro tafadzwa muzuva ndiri paZambia panapa ndopa ndiri kusenzera zvangu mumazuva anaya. Ndinoti simbise mudzimai wangu ari kuZimbabwe ari kumusha kuchiweshe ndokwavari ikoko pamwe chete nababa namai muzuva ndirovafarisa zvakanyanyisa. Ndinozoda kufarisa munin'ina wangu Innocent muzuva ari kuKaroi, kozoti Pedzi muzuva ari kuMasvingo pamwe chete nemurume wake nevana. Ndiri kukumbirawo zvangu kuti muvaradziridzirewo chero kambo kubva paalbum itsva yaRomeo Gasa inonzi Tamba iri kurira. Yes, ndomukoma tafadzwa muzuva vari paZambia vatinyorera paWhatsApp kondozvozve zimneti yacho iri kwese. Unokwanisa kuibata kana uri masaisai chete akanaka. Rega ndivatorere kambo kanonzi Zinoerema kubva paalbum itsva raRomeo Gasa nevakomana veExtra Valembe. Yes, album inonzi Tamba iri kurira. Marcelo Papita. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. Vakagara vakandiudza makuru we, vakagara vakanditaurira pamboleledzina sarionera kadimbe kuchena sino moyo ipfimbi inochengeta godo une shamwari muupenyu dzinoda ndiwire pasi bate dzimwe hama mukurarama dzinoda ndiwire pasi bone bate mukufamba ndinofamba navo mukuronga vamwe ndinoronga navo usaziva ndiri kuzvitengesa usaziva ndiri kuzvitengesa dodini dhokotera tawanda shamwari ndipewo zano zinoirema amawe rinosekerera warisingade zinoirema amawe rinosekerera warakavenga. The DJ
accepts no responsibility for the next record. This is a request. The DJ accepts no responsibility for the next record. This is a request. Romeo kasawaitwa seiko kana ndakatadza nditaurire pane kundisekerera sana kuile pakatwa pane kundinyemwerera sana kuile giti pane kundisekerera sana kuile kumbo. Kuvenga vanosvishandira upenyu hwavo vakazara mhepo, asi kwavari hatina godo chavanogona kuronga hondo zinoirema amawe rinosekerera warisingade. Ndiye anokura Mafaro yakasingiumbe extra valembe featuring Dr. Tawanda Benson akambuka kupirwa na ngoma tafadzo kamazuva ari pazambia zvavo wakazisa mhuri yakwavo unokwanisa kunyora zvakare kuna Mafaro yes zviri kuita ndikuona mukuzvifarira izvi yes ndo yaita kwasiso yangu yekupedzisira mukati mezuva ranhasi. Thank you so much nekunyora mukoma tafadzo muzuva tinodaira kuti kuitwa zvakanaka kuzambia ikokoko sinoire makarumbe mama rikaiti chiona kuti tingaite round off rechirongwa chezuva ranhasi asi tisati tadaro rikati nzozokutera. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. This is Clyde Malunga calling from Zimbabwe, and I wish you a good listening of Zimnet Radio. Bye-bye. Ciao, ciao. To teach Mutaz what it is like it is Zaziri. Continue listening to the favorite radio station in the whole wild world, Zimnet Radio. Hey, check this out. Now. Today's best music.
unenge basa shamariri unoziva nyaya dzezimnet radio idzi ndaswera panapa ndichiterera mhanzi vamwe vangu vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe gara apa handiri gara apa mhanzi ndati gara apa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. Izimnet chete iyoyi. Abuya Stella Chiweze kamba kanonzi namo ibiri. Yes, ndinozoti kuna vanofarira musamba wobira handitona. Nama
Kala chiwezeni kamba kanonzi na muimbiri. Yes. Muri Zimbabwe kamba kangu kekupedzera mukati mezuva ranhasi musa 25. Yes, yangera ka Africa Day naye. Ndikutora kamba kanonzi Africa for Mike Spada and the Sons of the Soil. Rekatone. Ngozi baba. Tupega,
siyacela Nkosi enkulu usifakele umoya wakho okuthule eAfrika baba nalabo abasenzela okubi Nkosi yami kodwa wena uyakwazi sithembele kuwe nguwe ithemba leAfrika. Hallelujah. Amen Nkosi yami. Yebo Nkosi. Umike khamba lezi sons of the soil. Khaleli sizwe sase-Afrika. Kamboka nonza Africa, yes, takatarisana ne 25 May Mafaro ya Africa Day. Ikambo takatora papa meka nzimpilo kufana chikona Mike Spanda best in Leeds UK. Niwakoma na the Sons of the Soil. Kamboka tapiga nako chirongo mukati mezwara nhasi muri Zimbabwe. Thank you so much. Ndatendesa hangu kasingaperi kasingagumi. Tosangana musi chitatu na 9 PM pane chikupa chirongo muyimbi wa nhasi. Yes, tinechikukura na wembe weZimbabwe ipapo. Musakanga kusubscribe kumafaro Huchi. Ndatenda zvangu zvikuru sa Mwari wenyasha kuchengetei nazve. God bless you all. Bye bye.